Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Chekutanga Kanengo Sekuru Kanengo muntu wenza ari kunze kwa dziko munhu wese ari kunze kwenyika udakureva na Ndiwo udataura na Sekuru fona na video call ureve na Ndiwo Sekuru akuti ngawafone nemavideo call wataura na Sekuru pensi panesa video ndifana tolera George kuti pane zvikuchitika mbo mukukhala pese panachitanga kutotaura nowazukuru wangu chipane video so ndozvanotaura kuti itai video call kuti mutange maona kuti ndinero mutaura naye chabwino uri dani muzukuru wangu wakadini bwino kaya ini Sekuru chabwino wachokera kuponi mabva kupi ndachoka kudongo shawo charoti bro chabwino ufuna nditithandizane pankhani yako mbo ndatibatsirane panawo iyoye ndiye mene ndakuyerera Sekuru chabwino apa lero apa nhasi dati ureve nkhani yako bwino undati utaura nawo yako zvakanaka uze vantu kuti dati izvi Ndiwo andithandize mbo zvimare ndoda kuti pazvandafambira panapa izvi neizvi ndoda kuti Sekuru andibatsire nawo ifambe zvakanaka ndikutoda kuti zvitopera Sekuru ndikutotambudzira nanhasi pamba pacho pachirungu nditambudzira zvinhu zvikuera pamuni zvinhu zviri kuya pamusha zviri kukwera panyumba dziri panyumba zvikuchita kana zvakwera mbo zvinhu zvikuita sei kana zvauya pamusha zvintu izvi zvikakwera panyumba mumachira ngati muruyenda chintu unoita mukufamba chinhu mumba chabwino mukaita unge mukufamba chinhu mumba ndobva ndatadza kana hope handitomborara kuna vamwe ari kunze kwa dziko mafara kureva mati apa munipi maguru na Ndiwo kuna mari vabwine mushe vaneshona nadzinga rako vantu vamgasira Sekuru vamwe vari kunze kwenyika vanofungudza nevamwe vari kunze vanofungudza kuti Sekuru anenge achiita madhirama kana zvinhu zvimuchizvitaura Sekuru anoda kuti unyatsotaura nawo yako neshona zvakanaka kuti vanhu vanyatsotera dambudziko rako neparakatangira nepazvava manje reva tv taura tinzo inini ndichigara nemurume wandaigara naye nandisingazive kuti ndo zvaari ndagara naye nandisingazive kuti anoita sei anobata ndobva ndagara naye ndakagara naye kwemakore akawanda kusvika ndaita wana waii ndinaye saka pandakanda kuti inini ndakuda kuenda kunoita sei kunonamata akatanga kundirambidza kunamata ndikati inini ndikuenda kuita sei ndikuenda kunonamata nezvikuitika panapa handisi kuzviona mushemuche zvikanzivewo usaende kuchechi saka kuchechi uku ndakazoenda zvenharo ndaenda kuchechi zvenharo murume uyo ainditeera kuchechi akanditeera kuchechi uye aisvika kunopopota achinditi inini ndikudanana nemaprofiti kusvika inini ndaiitawo nharo ndosvika ndonamata chechi yopera ndodzokera kumba ndikadzokera kumba tainosvika yapongozozwa aisvika akupopota achitaura zvakawanda zvaaitaura but inini manje ndaizobatiwawo futi nehasha ndobva ndatanga kupindura kuti inini ndiri kuendera kuti pane zviri kunetsawo mukati menyama yangu inini ndikutorwadziwa nezvazvikundirwadza inini munyama mangu urwere chaiwo hausi kupera munyama mangu saka ndo zvandikuda kuenda ndichinoita sei ndichinobatsirwa kupi kuchechi zvikanzi hazviite siya kunamata unoita sei unopora ndikati ndinopora sei kunamata kwacho chii handei tifambe nesu ndakafamba naye muchipatara tikanyorerwa mapiritsi anga asingatengi mapiritsi yake ndaidzoka nemarisiti akadaro nanhasi marisiti acho ndichinayo tadaro tagara zvakare futi ndopatakatanga inini munzvimbo macho mandaigara imo musati ndatama ndakugara pandaigara ndopatakatanga kuona nyoka idzi dzaiti dzikauya tichibika pepe dzaipinda pamoto yogobuda nekuko isina kutsva handati nyoka iwangu asingabuda iyo imwe yacho taiiona pane mukomana aita zvokushandira zvizvo yaienda nekukirawo kuseri kwemba yogobuda yaenda kurodhi ikasvika kurodhi kuye yesvika uroera musoro pasi yobva yaenda chinyoka iyi ndikauya ndikataura kuti panapa pane nyoka chichi zvikanzi hapana vebva watanga kupenga wachipopota zvezvi kuita kunge ndikutaura zvezvi zvekunyepa zvadaro futi zvakare ndane nhumbi yemukomana ndakagara kusvika 9 manzi dzakwana ndichibuda panze ndichida kuenda kunorasa mvura ndopandakaita kuti ndichipinda muchinjausi ndakabva ndaona nyoka ati yakaita kunge shato kunge chiwa yange yakangozvambarara padhoo lucky enough kwaingochidarika mumwe murume ndopandakati Sekuru pane nyoka iri apa ndoda kupinda Sekuru aya bva
uya pana ndiri paipai ndobva wauraya nyoka iyi. Wauraya nyoka, baba wangu wasipo. Wadzoka kudaro, wakangosvika uchiti pamba pari right here. Ndikati pamba pari right, hapana kumboita se hapana kushata. Zvanzi akana hapasi right, pane zvaitika. Ndikati zvakafanana nei, zvanzi hapasi right. Ndabva ndanyarara zvangu. Ndabva tagara, mwana ari kari kadiki wangu wabuda. Kari kadiki wadzoka. Ndopa wakabva wauya futi. Inini hapana zvandaizivawo. Ndainga ndakadzimaidziwa. Ndobva watora nhenga yezviguri. Kune mwana kucheche uya angasati ane kana 1 week. Ndobva wapisa nemistiko yemechisi. Ndobva watanga kufungaidzira mwana munhu. Ini ndakangotarisa handina kumboitawo pfungwa dzekuti ndibvunze kuti zvamuita izvi mukuzviitirei. Handina kubvunza. Tagara zvakare ndikungoramba ndichingoenda kucheche. Ndichingoudzwa tsananguro dzawo chete pandaenda unopfugamira. Pamwe ndichinzwa rumenyu wakamirapo ndakapfugama. Wateera rumenyu. Ini ndaitarisa kuti pamwe ndichawaona nasingawaona, but ichiprofita ndiaiona. Ndabva ndagara zvakare nawo. Ndaita futi imwe nhumbu yemusikana aripo ezvinezvi. Akura manje ane 15 years. Wabva wadaro futi ndamusunungo ndakatanga kuona nyoka futi iri pahuni pana ndakagara. Nyoka iyi ndakangonzi ndikamukomana akamama, ona huma iri apa. Ndabva ndasumuka nawo ndatarisa ndikuona inyoka futi yandakaona pane mukomana. Nyoka iyi ndabva boirisa mvura mupoto. Ndabva tangoidira mvura yabva yangofira ipapo. Obva wauya futi baba waya. Zvikanzi pakanaka here pana ndikati panapa pakaita sepakanaka. Zvikanzi hapasi right. Ndikati chii chikunetsa? Baba yendu chii chiri kunetsa inini kuti muzobvunza izvo? Asi pane zvikuitika here? Ini nchiziva kuti ndaita sei ndauraya nyoka. Ndikati panapa hapana chakashata, pana patori right. Zvikanzi right. Wadaro tagara futi zvakare. Ndopa wakabva watora futi wauya futi. Wabva watora nhenga iya futi yezviguri. Ndobva wafungaidzira mwana uye futi munhu. Ininiwo futi handambozvibvunzawo ndakadzimaidziwawo futi. Ndabva tagara. Ndabva tazotama kuzasiko kuti tichitama kuzasiko kuti tawakirwa nemurungu wataigara naye atitamisa ipapo. Takwidza kumusoro. Wakanditi enda chikwidza iwewe nezvinhu. Pamba ne 2 rooms. Ndakakwidza ndichienda kumusoro kwevi. Ndichidzoka ndakasvikira 2 rooms. Watodonedza kudhara watoronga zvidhina. Ndikati nini matopedza kudhara kudonedza imba nekunikirikana zvidhina. Zvikanzi ndobva wandida ko waingei. Ndikati ndiri pasara zvimwe zvandoda kutakura. Zvanzi achitakura izvi chiita seichienda. Ndobva ndaenda kumba kwevu kwandakugara izvinezvi. Ndagara kumba kuye ndoda kunamatawo zvakare. Ndakuita basa rekuprofita. Ndaingoratidzwawo nyoka idzodzo dzichiita sei ichipinda mumba ichibuda ichipinda mumba ichibuda. Ndekuonawo futi mamwe makatsi aiti akauya aichema kunge wana pamba ipapo. Ndichizoona futi dzimwe nyoka ndaiti kana ndakarara pandinge ndakuda kuti ndichitendeuka paipai ndaita kunge munhu anomutswa uyu. Ndaibva ndatendeuka pandiri kunobata nyoka dzakaita kunge tusukuwiri tuye takaita kucherurika tuyetu. Saka taiti tikatuona tunyoka tuyetuye tichida kuti tiuraye. Kaibva kati wi kuenda mudenga kudonhera pasi. Kuti wi kuenda mudenga kudonhera pasi. Saka ndakazodedza umwe murume pa next door bedu. Ndikati baba uye mundibatsirewo ndaona nyoka mumba. Obva wasvika wakuda kuiuraya. Yabva yaenda futi mudenga yabva yadonhera pasi. Ndopa wakati mira itiite so. Ndabva ndatora zvikanzi torai sauti. Ndatora chibhodhoro chesauti. Obva waimwaya sauti bebe. Ndopa yakabva yati yabva yango haina kuzoita futi zvayaiita zvezvi. Ndabva tukuita nyoka kunze upamba neheji. Kwaichema chimakatsi achichema kunge wana ari kuseri kweheji. Madzimai awo yabva waenda kunotarisa pakuchema makatsi aya. Ndobva baba mwana hapana chandiri kuona pana but makatsi ari kuchema but ndakaraita hapana chandiri kuona. Zvanzi hapana chokuona chandiri kunzwa chikanzi ndobva tatora nyoka iye tabva taipisa ine sauti kudaro mumoto. Zvanzi nemukadzi wababa waye baba imimi mukupisa zvinhu izvi muchapisa zvinhu zvevanhu mangwana zvikakukwadza. Zvanzi nababa waye inini chindoregerera here amai avo chiita se wachitambudzika zvaukuita izvozvo. Ndabva tagara futi. Ndo pandakuda kuti ndichienda kuchechi. Ndabva ndaona imwe futi nyoka iri sukuwiri yanga ine musoro kwese kwese yakaita kunge break. Ida kupinda mumba. Ndo pandakati kune wana ona inyoka ida kupinda mumba.
nyoka yakaspina kubva padhoo ikanowira faninga uko tabva taitera futi yabva yaspina futi yabva yadzokera padhoo vaivai tabva tichida futi tichikuti tirowa yabva yaspina yabva yanopinda pane pamwe pakarongererwa zvidhina pamba tabva tafukunura zvidhina zvezve takazoiona iri kuzvidhina zvekupedzesera ndokwainga yakazvimona kuita hata hatina kuzoikwanisa kuiuraya tichida kuti tiiuraye ndopayakabva yati bii futi papadarika mumwe mukomana anata mukomana veundibatsirewo pane nyoka iri kuita seiri kuspina chienda mudenga ndopaakauya iye haana kuitawo hanya yekuti aiuraye akangoinanga nekamutu kudai so abva angoikanda yabva yanowira kure kwayakanowira nyoka iyo ndapedza kudaro futi ndabva ndagara baba wayo wachingouya wachingosvika wachingoti kwakanaka here ndichingowati kwakanaka ndobva ndazowana imwe futi nyoka yakazondipinda mukanwa takarara muri mumba saka wanga wakarara wakatarisa mudenga inini nandakangoita ndisati ndabatwa nehope pandakanzwa kuti mukanwa mangu mapinda chiro ndopandakawazunza ndichiwazunza paipai iyo wengoti bwaibwai wanga wakarara so hawana mbondidaira papaipai ndopandakanzwa kuti chinhu chaita sei chabuda mukanwa mangu ndopandakabva ndatanga kuita sei ndakavati ndipei bhaketi ndatanga kurutsa ndakarutsa ndikagurutsa kuita hafu bhaketi mukomana yokushaya ndopa akabva auya zvikanzi ko mama chii zvikanzi naiwo iwe usapinde muno mama wako hawana kuita sei hawana kupfeka ndikati apinda ndakagara chii mumagombezi kumusoro uku ndakapfeka chii ndakapfeka bhurauzi ndopa akaraita nelaiti ranga anaro nyoka yakabuda patani takarara tairara pasi yakabuda kwanga kune mwana wangu musikana yakabva ikoko yabva yaenda kunopinda kumabhaketi imba inge isati yapera taichiti bedroom imomo nokuisa chikafu imomo yakabva yanopinda kumabhaketi uyu mukomana ukushaya bata baba ngatiurayei kanyoka zvikanzi kana iri nyoka yemunhu mukaiuraya muzive kuti inomuka ndobva ndati iwe ngatiuraye nyoka takazouraya nyoka maonero andaiita nini yange iri hombe asi patakazoiuraya takakauraya kari kadikidiki ndobva tapisa mabhaketi edu matatu tabva taipisa yabva yatsva tabva tajora madota yaya tabva tanokanda mutoireti saka pakangodaro ipapo ndo pakangotanga manje pakuya padhoo pachiita kunokwa dzimwe nguva ndichinzwa kushedzwa ndogonzwa nyama dzangu dzese kuita kurwadza kuita kunge pamwe ndikunanairwa nechinhu ndichingokwenya kuita kunge pane chinhu chiri kuita kufuridzira zvinhu zvinoswinya kubva ipapa handina futi kana kuzoita zvakanaka kusvika nanhasi ndichirungoita sekungorwadziwa imwe yacho futi yakunga yakuzonetsa ndeyewana pane mwana mukomana wandakaita nawo mukomana iye aita akarara akamuka kuseni oti mama inini pane hope dzandarota baba wachiita sei wachiita kunga wanditakura asi kunditakura kwawandiita daita kunge ndabuda tiri muchisero ndaka taenda kunodonhera mumakuwa saka nandakamira pakati nepakati pemakuwa mama handina mborara ndine hope pandiri panapa ndikati ndikati hope idzodzi dzichirungoita nhasi zvikanzi ndikati oraiti ngatipote tichienda kumasowe kwekwe zvanhu zvisingandombopera achingoramba achingorota chete izvozvo nanhasi achirungorota izvozvo kana ndikamuti kuchechi chaiko haachatombobvuma anoita kuti ndikamutaudza so anoita hasha dzokuti kuita kunge achada kundiro mukomana iye tadaro tagara nawo ndakatowabvunza futi ndikati imimi pane zvamuri kuita mune wana zvandikufamba ndichibata vanoramba ondishedzera kuti hanzi kana maona kuti ndini itaika back to send mundiuraye asi mukauraya inini muchanyara mozoona amumwe munhu ndisiri ndini ndikati nezvandiri kuona inini ndini chete inini tarisai zvinhu zvese zvatiri kuona zvimwe zviri kubuda mumba zvimwe zvichiita sei ndadaro ndapedza kudaro ndopari ndakabvuma musi ndauda futi kuenda kuchechi yanga iri bedroom ndopakabva ndaona ndapfeka gemenzi ndauda kuenda kuchechi ndichingoti ndauda kupinda mumba ndopa ndakaona kamba ichiita sei ichibuda mumba ndabva ndati kune wana wana uyamone kamba iri panapo wana wayo ndobva wauya zvikanzi mama yatobuda mumba kai ndikati yabuda mumba ndobva ndazofunga paipai ndikati inini ndine tsananguro kainini dzekunzi mumba menyu mune kamba
iri kuita sei iri kusveta iropa saka kamba yacho ndiyoika ndakabva ndatora futi sauti mandaisa yaita nharo ndichiibata so ndichida kudzokera mumba memo ndichida kudzokera mumba ndopa ndakabva ndatora sauti ndabva ndaisa sauti yakabva yaita tsvina ipapo padho ipapo yabva yangoti zi ainozotsukunyuka futi ndabva ndagaya ndikati inini dzitsanangure idzi ndakambodziudziwa ndabva ndatora chichanganibhegi chidiki chanchiromba ndabva ndaisa imomo ndabva ndaenda kuna madzibaba wamwe waripo watainamata nawo ndabva ndasvika kuye ndakagara mumba mavo tikataura nyaya wakabika chikafu chavo ndakagara mumba imomo kuma3 ndopa wakazondita chimama chisumuka aitende pakirafu ndobva ndasumuka nechichanganibhegi changu chi ndabva taenda pakirafu ndabva ndasvika pai zvikanzi nditambidzei chichanganibhegi navo ndavatambidza zvikanzi mama munoziva chinonzi chikwambo ndikati inini handisati ndambochiona kana kuchiziva nditombochiita zvikanzi ndicho chimama chaita sei chaikusveta iropa ndikati ndaingonzwa zvangu zvichiita sei zvichitaura ndobva waudza mudare zvikanzi chienda unotsvaga uno bva watsvaga uno wabva wapisa inini ndiripo ndabva ndadzokera kumba ndakadzokera kumba takaita noizi chipo che1 week tichipopotedzana pamba nenyaya yekuuraya kwandakaita kamba apa mamunokwara kupona apa ndakamuzomhanyisa pane zvanga kuita ukamuthamangisa nechano akaenda kupi apa ariko kumapurazi kusaidi kwabhora iye zvinhu zvanatatanazvo sakucha pachitatani ukamuthamangisa afanati abwerewo paanotendi ndikachizozvachemuzvimari saka paichaitwa sei nokuti anofanira kuuya paanotoenera kubvisa zvinhu zviperi ena ndiuda kuti sekuru mondibatsirawo ipapo kuti iye auye zvinhu zvacho zviripo zvirongotaurwa zvinhu panitori nezvinhu zvimwe zvacho akatocherera pasi zvinhu zvipamui pakumbo zvinhu zvakazara pamba pa zvidawandisa ndozvikupasana mapengo kutenda wense vana kupenga kana ipapa ndinawo vana vanosvika pamba ine vana vese vakandifuratira wani yeyo kufa ndiangatori nechiwindi ndopanangana vana vavamba kucha wewe vana venyu atotya imi kuti mimbi na madhara mudalomba asi madhara ngachida kuti mama ndo adalomba ndopanangana ndopane nyaya idzi saka apa zvinhu zvifanira zvichosewo zvemare zvinhu zvinofana kubviswa kuzvipere mutori na nkondo pamuimezhi ndonehono yakakura pamushapagariki ndo zvandiugara ndichiudziwa kana kuchechi kwandikuenda ndaiudziwa izvozvo ndopanangana ndopane nawo takuchita takumenya kubekisera kuti madhara achabwere mawa kusira mawa matelefoni abwere popano chapasoma mkwara mumenya abwere bose apa tikwanise kuti tipite tikaende tenge zvinhu madhara asikasipo kana ipapa zvinhu zvake zvachauramba kuwe Sekuru ari kuti muchatanga maruwa gombe kusenders 3 days mune makore anaiye achanga achiuya kuti muuye panapo zvinhu zvibviswa muchabwera ndomafara muna zvakurevambo mune zvimwe zvokutaura inini chanda kutochema mwana wangu wacho wese hapana kana ari kutomboshanda uyo wandinayewo ari kungotamburawo mari chaiyo chaiyo yandakauyisa kuno ndakatoita yekutokwerera yekungobva kutaundi kutoya kuno kana yekudzokesa ndini muchabwera ndabva zvandakutokumbirawo ndeka ndikutangise zvisini mari zekubara ndikubatsire zvese zvinopera notenda sekuru muchabwera dzidzoka apa anenge achitaura achitanza izvi zvese zvemavhidhiyo ndezvemafeki izvi ndati oraiti ndezvemafeki muchazozviona chabwera feki chatangira pamui pacheka feki chatangira pamusha pake chadidi andi zvibuda padecha handiti apa zviri kubuda ichatangira pamui pache ndinopa iri kutangira ipa asaudza hanzi acho kuti ule Kanengo ngwachadidi achazotanga kutaura chokwadi kuti Kanengo yakazoripedzera chabwera notenda sekuru notenda zvandikutambudzika kana kupera usimiri wangu apa mvura yandinorasa inini imvura yekuti tikasuka raisi paipa ndo mvura yandinorasa asi handirwadziwe mudumbu apa ndine hokwe rukundirwadza zvekuti kana ndakuda hapana njoka paikapinda panisiya utenda mutupi mako njoka paikapinda munyama mako ndokasiya ugere wese notenda chabwera makasiyana seya makaramba chichakati inini ndakarwadziwa nekuti anga akuita gondwa mwana wangu musikana iye ane 15 years kubva kari kadiki wakamubatisa futi nhingirikine yawo kari kadiki diki so ndikavabvunza chii chamuri kuita kumwana wakangoramba wakangonyarara vakazviona sezvavanga inini zvawakaita ndaibika ndiri panze ndabva ndapinda mumba mataiti bedroom ndakaona wakatora mwana ubva wapinda naye mumba ndopa ndakabva ndapinda imombo nditoona ndozvauri kuita
ndikati kochiudzii chamukiita kumwana ukabva waramba wakanyara kupindura wanga asingapinduri waibva wangoramba wakangoti zi wanga asingapinduri vamati tuite zvozvavoita ndakavadzinga ndikati uyu mukomana uyu tikaenda kuchechi anonzi iwewe pekurara uzore madota kumaziso kwako daily mwana achigara arazora madota uyuwo musikana ugara wakapfeka foja daily mwana musikana akura sei ane 15 years saka ndiyakazokudzeri baba unorarama aiye zvakaitika kari kadiki ndakakaona kakasvuka ndobva ndawaudza nditi ndagara ubva waita 3 days usina kundibvunza rechi4 ndopa wakauya wakadhakwa wakanditi saka iwewe kuti mwana yeye ndini ndikurara naye ndikati aiwa kaini nanchikuudzai kuti imimi ndimi baba pamwe mwana uyu munozomuona urwere hwakule munenge makupa mhosva inini ndosaka ndakuudza inini achabwera zvaria mafara amadara abwera Tichitaura zvakawanda kana mababa angasununguka inotenda saka woko hamusundibatsira inotenda sekurairotambudza inotenda. For tuning into Zim News Beat TV.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.